Ndikuya kuzoita sei? Ndatoera chimeseji chako chawandisendera. Chimeseji chimichandakusendera ugone kuverenga ere chichonetse kuverenga. Ichocho chawatondisendera kuti hanzi it's over between us. Ndochandawira panapa. Saka chichi kunetsa waira chichi over between us. Ini handisizobvuma kurambwa newe, handifuni kurambwa nerombo. Zvine basa reko zvokuti kurambwa nerombo. Zvine basa izvo ndo zvandotoramba izvo. Iwe unozondudza kuti rombo. Ukandiramba inini uchazochengetwa nani? Ndiri ndikukuchengeta, ndikubhadharira renti, ndikuitira zvese. Izvo ndobhurana basa nazvo ndikakuramba ichazochengetwa nanga ndichazoita sei? Ndikutoziva zvandikuita. Manje hausuzondiramba. Inini ndichazotaura kuti it's over kana nguva yacho yakwana. Ndosaka ndatanga kuti it's over because ndikutoziva kuti iwe uchazotanga kudondiramba. Ndosaka ndatanga kukuramba inini. Alright, chini pafoni yawasenda nayo kuti it's over between us. Handiti ndakakutengera. Trouser wakapfeka chibvisa undipe kuno. Iyo ndo zvakadhakwa izvo. Handiti ndairara nekudzisawo muchando nese kwatai kumashuro plus ndichamboshanda futi ndaitombokutora mafevha iwaya. Saka hakuna noramba kurambwa. Ukuzona zvauri kutaura zvitori nemusoro. Izvo zvekuti weyo ndakatozorora uchazodondiramba ndosaka ndatanga kuramba. Noti chero zvokukata. Manje inini hausuzondiramba. Wazvinzwa? Tiri kutodanana ende tichatosvika pakuroorana tichiri kutodanana.